My soul say yes. Say yes. Say yes. My soul say yes. Say yes to the Lord. My soul say yes. Say yes. Say yes. My soul say yes. Say yes to the Lord. Amen. Hey, yeah, hey, my soul say yes to the. Hello guys, hi guys, ndine nyaya uyai tipedze zvereal premium spice tigopinda munyaya yandauya nayo. Ndasingadi kuita live guys, asi nyaya yandauya nayo aindifunga kuti titoitaura. Tifunga kuti titoitaura. Chimbodedzai vamwe hanzi RP Masters nasisi chacha azuka mmene zviri kungoita zuka mazuva ano sisi chacha mmene zviri kungoitika. Saka tikungoti kutanga kwegore harimuzati gore rega anoita machanges akasiyana siyana akawanda. Saka tikangomira kuona takufa. Yes daughter Samantha, how are you my daughter? Right, huyai guys, huyai titi wangu naimi ko munhu anonzi murombo. Kwai murombo here paCape Town apa naimi muri kumbozvambisa seiko paCape Town apa? Naimi ticha vari kuvatana nechikoro apa paCape Town muri kumbozvambisa sei? Chirombo paCape Town apa naimi zviri kumbofamba seiko? Zviri kufamba sei? Sunshine private, kwai sunshine private hameno uchinonzi private tutors here kana uchinonzi private chii kuCape Town uko. Nei zviri kufamba seiko? Tona ri kutanga vavati wana vozopasisiwa. Zviri kuita seiko? Nei achirombo we are coming. Vachirombo we are coming guys, vanoziva chirombo vaudzei kuti tiri kuuya kuWynberg uko. KuWynberg uko vaudzei vachirombo kuti tiri kuuyako. Kuti tiri kusvikako vachirombo. Hamudaro zvenyu. Nai mukagoti vana venyu muvata navo. Vana venyu muvata navo. Kana ndimiwo guys. Kana pane hama dzachirombo pa guys, udzai vachirombo kuti tiri kuuyako. Guys, itai fast mudedze vamwe guys, ndoda kupedza live topinda mune imwe live. Toda tipedze paid live ishi tobva tabuda tobva tapinda mune live yedu yatoda kutaura nezvayo nhasi. Itai fast guys, itai fast. Speaker rangu reguwa riri kupi? Speaker reguwa rokumira ito speaker reguwa. Tofamba nespeaker kentumbo charger. Tofamba nespeaker. Tofamba nespeaker ramakuwa, tofamba nespeaker. Ndiri charge. Zvipamba sei. Tamudzacho dzawandisa pa TTP. Guys, itai fast say. Achirombo udzei vachirombo kuti tikuyeko. Nei hamudaro zve vachirombo mutambi nevana muchidaro zve. Nei kana ndimiwo guys. Kana ndimiwo. Vachirombo. Kukapa uko zvakaoma kukapa uko. Aiwa guys, at least zvisaiti svike pa 110 pa paid live. Ndozana vachawanda kana takuita live chaichaiyo. Iko zvinenge taikuita svike pa 110. Svike pa 110 guys, tiite zve premium spice. Tiite zve premium spice guys. Maswera seko guys. Aiwa indaswera zvangu guys. Nasingadi kuita live asi nyaya dzacho dziri kuona. Ndingoti nyaya dzanendangoya nadzo ini ndandendangopiwa ndotoya nadzo ini. Ndoregererei asi as long as tisingaiti edu zvemakuhwa vanhu nyaya dzavanhu katitsvaki nyaya dzavana muziya sati titi makuhwa evanhu makuhwa anopondesa anourayisa unofa urohwa navanhu nyaya dzemakuhwa right. Ndaisa pashaja yakwana brutal fruit ndati rega ndimbotonoka kwapisa nhasi kwapisa ndikuti rega ndimbotonoregwa nebrutal fruit guys. Cheers guys, tichinga brutal fruit tichidzikurukura nyaya idzi handitika
Hey guys, masquerade say guys, thank you very much for coming guys. Welcome to the live. Yedu panapa parigati mbotanga nekuti guys gweratanga nditika. Ndine good news. Asipo hapo. Antika ndine good news ndoda kupai anditi. Asipo hapo. Tandogara chitara tini pandinouya garai makataimira. Ndogona kuti one day makarivara kudai be. Fe ndinuyu. Ndatiene good news. Kwa isimeli makazita live yedu zvakati ini ndakashaiwa. Ndo zvandoita. Munoda kutaimira dzinonakidza zamunenge muchiti zviro zvatoda tika patomboenda dzimwe hamudi right regai tenge nekutaura nenyaya yereal premium spice guys asi stay tuned rambai muripo pane vachaita mukana nhasi zvikuru sei vari kuzimbabwe guys kana une munhu ari kuziva ari kuzimbabwe guys mudedze ari kushupika panguva ino handika ari kushupika panguva ino team whatsapp diaries ndokumbira muchitegerewo maisimba nditegerewo maisimba mukuziva maisimba vataivenawo musiya vadaiti vakandibata zvokuti vanoita mari cho vanodii mwari uyuka pandaiti ndida kuvatsvagira mari ndovatengera bhero ndisati ndatombosvika ikokoka mwari zvavanoita mwari vanoburuka asi zvisinei dedzaiti muzimbabwe guys vanhu vamunoziva kuti madiaries ari kuzimbabwe ari kunetseka panguva inoi ndovandiri kuda nokuti ndine good news I need about 15 vanhukadzi vari pazimbabwe madiaries andika musanouya nehama dzenyu because kana vasi mudatabase hatisi kubatsira ndiri kuda 15 madiaries ari pazimbabwe ndauya nenhau yakanaka yekuti mwari vanokurangarirai mwari vanorangarira zvazvandotaura kuti ukaita social media ukaishandisa zvakanaka uri paplatform pano unofolowa pano hoyo mukana wauya kungopuwa hako kungosumudzigwa ugere. Come on guys, use social media wisely. Munoenda kure hanzi tiripo right, garai ipapo right guys. 2023 tapinda nditika 2023 maspice real premium maspice tadzoka nayo zvakare handiti side hustle mari yemakitchen inokwana asi nda kuwedzegwa handika kune vamwe haikwani nokuti ndiwe wakamirirwa uri 1 ndiwe breadwinner kuti panzi school fees dzevana panzi chingwa side hustle ishi ndauya nayo handika tengesa maspice aya very often chikunzisa ndikunesana neku-UK timu rangu re-UK ranetsa sisimeli nezuro cheshai pakanguta gwenye kunzi sisimeli ku-UK kudii maiwe mafoni calls sisimeli muye nemaspice ndikati zvino maspice amunodawo sai ndinomatakura sei maspice indi ndida kutokana mafuta angu da guys ndida kutokana mafuta angu guys saka makechisi zvaro ndozomatakura kupi guys. Saka kana pane vanhu vari kuendawo ku-UK vari kuno kuafrica please tikubatsisewo kwamaspice. Vanhu vari ku-UK vatambura nekuda maribhu nespice. Iyo ispice inonaka zvamuchose. Inonaka spice. Mutase kumaruzi kwangu iko zvino ndikushandisa spice ka ndikurekodha tumavideos twangu pane ndichifrya paya ndichibika. Ndi vanhu vakaona vanhu vanobika mutati ndiri changwiti chokubika mufunge. Asi ngoti I'm a woman with so many talents mufunge. But sometimes muzachona unongozo mazano ndikuita pane ndichibika everything that all my recipes pane ndichibika ndikuisa pamavideos nechizokanda kumarules handika tichibatsana nevamwe kuti gore rino iri nevaya vanoti hatigoni kubika nevane vari kutanga kurogwawo marecipe anongotora because anenge asiri marecipe ari very difficult marecipe anenge ari simple yekuti you can use zvaunenge unazvo mumba handika kana chausina hauna asi chikafu chako anzi kune vaya vachangorogwa ndikunonzi a way to a man's heart is through the stomach anditi kazhinji kachero uchinzi une musikana kubatsira asi unomira pasitofu uchibika kumba kwako wega handiti ndizvo uchibika wega chikafu chinoda kubikwa newe muridzi achibikira murume wako auzoti musikana kuitire zvese hazvizobudi hanzi mandozi asi ndakanda ndanga ndichimaunganidza megi ndikutonotanga kutomakanda manje saka muchaona ndichakupa ndinofanira torekodha about 6 or 7 ane ndichirekodha everyday papapo ndichingoti ndikangobika nechitorekodha ndikangobika nechitongomarekodha andangoti ndimabatanidze because ndaikota mapiece ndozongomubatanidza chete ndobva ndakanda ari mavideos chero kuti makanda papeji ani mavideo ndeyangu ana problem ndeyangu ini ndogona makanda papeji ani mobva matoona ani maona right. Saka iriko real premium spice guys yakasiyana iripo kune masachets madiki kana usina mari yakawanda ne400 rand guys you can start selling kana kuti maspice 400 rand you can start selling maspice. Antika gore rino takati gore rekukurudzirana guys takati gore rekusimudzirana igore rekuti mukadzi umwe nomwe awane chaanoita handi ndakadaro takataura daroka saka atidzitsanei kuredza hove guys. Let's teach each other how to fish. We can't give you fish every day you come here and we give you fish and maona we have to teach you how to fish kuti kana chida kuredza unoisa sei unoisa we mupapi kuti idyire
andimaona then wokanda mumvura pakadai sondo panobatika fish kuti ugone kuzvimiririra anzi anoita mari maspice akachipa mamwe anoita 7 rand mufunge mamwe anoita 12 rand 13 rand akachipa ufunge ndosaka ndichiti the cheapest kuita business iwo watenga ne 13 rand ka chiimagine kuti tiri kumatekesa mari maspice bvunza vanhu vari kumatekesa mari maspice 25 rand hanzi Smelly thank you makanibatsira chomwana famba zvibosho kuti anditika just yes zvatinoita kujoza ariko maspice kujoza kokoko ndokune company maspice ukasinda kucompany manje ndinotora variety mama because vane more than 100 spices utonopinda usarudza wega aunoda hanzi anoshandei maspice chiwitsi kana kuti anoiswa kumwana maspice beauty anoshandiswa kubika chikafu chako chemhando yepamusoro even aroma smell chaiyo inobuda pamaspice manakiro echikafu aya chinobikwa nemaspice aya handitika I'm telling you handisi kuti tenga maspice 10 ubva ubika isi 10 uchise haadi kuita too much maspice in the body handimunoziva futi healthy wise handimaona but use one spice inas mangwana weusa spice uchasvika pakusangana neya unonzwa kuti ya zvikudita even ukabika muriwo kasa spice dzaidzo manext day ndokubvunza kuti what are you cooking izvo ivechi zvaro onyeni pawaipisa painonhuwiriraka paunova kuti spice otoisa muriwo utoona chitoti kuda mhene zviri kubikwa mbombo izvo ikavichira January disease maimwana saka ndikuda kuti mutenge maspice aya regai ndise nhamba inini vanhu vereal premium spice ndawane kucomplaina havandipi nhamba chaidzo dzekuti vanhu vanohodha papi ini saka ndichaisa nhamba dzaCEO ndozvandoisa dzaCEO ndiyo vamushandisa iyeye mazviwa mufonerei kusvika ati baba nemuridzo kusvika vadzidza kundipa nhamba hanzi zvine mari let's join it yes join it akawanda maflavors akawanda flavors yomu akawanda manikiri maushu maspice avo ekuti iwewe 068 rikaitisi nhamba dzaCEO hamene henyu muchitoita basa kozi munondinyima nhamba dzokuti ndisaka ndimongofona panhamba idzodzidzi ndo nhamba dzamuchafona guys idzodzidzi kore rino guys ka hapana nochema nhama chiti kwanzi yendodi vanotumira vanokoria everywhere sha vanokoria kwaunoda kwese vanokoria kwaunoda kupolokwane vanokoria vanotumira nePep Store yenyuya inotakura izvi ndinoto ndakasvika ko vakazadza maorder kudai vachitumira kuPep Store handiona kune vaya vanofarira zvokumarineta machicken kuna na Portuguese chicken yavo iyi kumberi manje ndatoishandisa nhasi ndikandori pavideo yangu anogona kuonekera ndatoishandisa nhasi yangu iyoyo ndaishandisa nhasi ndawa kuchinzi kwai kwanzi munoda mari ndikati yei zvikanzi mabika chikafu chiri kunaka ndikati mopenga ini kuchandosibika chinoshata real premium spices guys yanaishandisa apa mavideo ndiyo andoshandisa yani muri kuona ndachitoshandisa ndichitobika apa ndichitorekodha ani muri kuona real premium spices zvinhu zvavo zvinonaka chokwadi chakanaka recipe yanachitongobika ndichitongokupaiwo zvangu izvi amona real premium spices mavideo anachitongoita ndichazomaposta andimaona chazomaposta ini ndinofarira kuti ndinokufarira kugara ndichisanganisa ndichitamba nekuita zvimarecipe zvangu zvandinenge hanzi nice one ndinayo handitika good ndichisanganisa ndichiita ndichicreata zvimarecipe zvangu nchiririri iyo irecipe yenda ndichitoicreata nhasi so guys makamboiona recipe inomixiwa means meat chicken mukati momo zvese naimwana ndibva ndati ndoiita seiko ndaona yansokubuda zvakanaka ndikabva ndati rega ndiroverere nespaghetti zvanga ndanzwa chinzi mama yamaita nhasi inyatsokufaya ndikati ndikasati ini ndinofarira manje iva neimwe hot chili yavo sosiso yavanayo inonzi hot chili yereal spice ndo yandashandisa iyoyo dimamuri padhuze guys ndakupai mayatsozvinzwira zvinhu zvaro zviri kunaka izvozvo zviri kutonaka kwanzi mangwana mubike futi zvimwe ndikati aiwa ndichabika futi zvimwe ndongosiya pamwe pota muchingochera mpo muchingodya ini kana jollof rice kaya yekunigeria kana ndichibika guys ndinowedzera zvangu zvereida chida kuona kuti zvinobuda sei ndinowedzera zvangu zvimunyimomo chida kuona zvinotobuda bo zvekuti hanimaona saka guys nachida kuti munhu wese tenga real premium spice yako utange kuita business igore rekuti tisimudzirane semadzimai real premium spice is the way to go handidi kukudzai ingotengai maspice mozoya mundipaimi feedback maker kune avo vari kuita business ngavakudzei comment section guys musaomere information kune vari kutengesa makawanda zvokuti udzai vamwe kuti business yenyu riri kudi
udzai vamwe, inspire vamwe kuti business yenyu iri kufamba sei. Antika ndichaita live one day pano yandichakudedza yavisa kutengesa maspice. Munzwe matestimonies mega guys. Nokuti kuudza inini ndega musingaudzi vamwe munenge muchiomera. Umwe anenge asina sure kuti maspice si vakatengesa December vakaita mari. Vakatengesa maspice December vakaita mari. Andidi kunyeperai. Vakaita mari. Kune vaitengesa local nekune dzimwe nyika vakaita mari nemaspice. Anomaona. Tora number idzi vanokutumira. Vanokupostira ku Cape Town ikoko. Ma-agents ariko zvakare. Asina ndinapo namba dzema-agents. Ndinongeza namba dza-CEO. Udza munongobata idzodzi. Iye ndachaona kuti zvironga tanga sei kuti zvisvike. Right. Iye ma-Rules Premium Spice tapedza. Ndinoti techimwira guys. Imi guys merege kundudza kuti kana musismeli musina amarula. Imwe brutal fruit. Merege kundudza imi. Kuti kana pasina marula guys imwe brutal fruit no inika kuti inotapira so. Haivavi inotapira. Inomwika. Right. Ndakuinda pane yandau imwe yandau ina sada pinda munyaya yedu yemafaro yanhasi. Guys, pa diaries apa panorangwa rigwa vanhu. Anditika kana uri kuHarare. Situation yako yakaoma. Uri mudiary. Already pa life ishi. Ndaisa maisimba. Maisimba ndatova include pa 15 apa. Anomaona. Maisimba ndava include pa 15 apa. Anomaona. Kana uri kuZimbabwe. Zvakosina somira zvakanaka. Antika right. Ndine mudiary wangu. Adaki kutaugwa. She's anonymous anozikama neni. Munhu wangu impinga yangu yepanapa. Andika iri ku Australia uko. Ine butcher riri kuHarare kuMarlborough. Anomaona. Saka anga chiniti nice smell tikutaura nyaya yamasikati. Smell vanhu venyu ndingababatsira usendakazvimiririra. Nokuti nechikuona magumani ngikire kukumbira every day maposti. Anomaona. Timbo simudzirawo ndikati wagona iwe unotaura uchidai sei uone mabusiness. Iwe ndo wakuita business kuAfrica. Ndibva ndapropose saka zvikanzi no problem. Saka 15 vari kutambura sina mirigo zvakanaka. Handika kune butcher riri kuMarlborough. Munopiwa masausage munogadzirwa masausage enyu anenge ari $50. Muri kuisa nyatsokuvhura izheve dzenyu, vhurai izheve, cleana izheve dzomunatsa kunditeerera. Muri kuwa 15 people munopuwa masausage amunogadzirwa pabuchapa. 15 people $50. Moenda kotengesa. Hamuna sendra munobisa iyi. Muri kuzviwa is30 yenyu. Handi muri kuzwa is30 yenyu. Munopuwa mukunguru wesausage vhoroso, buru vhoroso. Moenda kunotengesa ndo 30 yenyu. Hakuna nasikadi kudla buru vhoroso guys. Nasikadi kudla buru vhoroso. Asingadi sausage ndiya. Kudoishaya nditi. Kudoishaya. Wotengesa sausage yako. Watengesa sausage yako wave nemari ye30. Handika wochidzokera manje wakuchinohodha pakuru. Saka kana wangosina plan takuchikuda kupinza kana tongotengesa mazitye kana tongotengesa nzungu kana chi takuda kudivert route. Probably mwari vako vataura newe through ishi. Ndo breakthrough yako. Antika kungonopiwa nyama yako kudai so mopeka nyama yako kuti madzimai ndine sausage pano. Mondiudza imi kurani kwenyu musiwo line rose rinosora chinhuhwirira sausage yakaiswa real premium spices ishi. Anomaona munhu achikwakwaidza sausage. Nokuti usavi paZimbabwe guys kunonetsana wakawanda. Saka sausage ishi paZimbabwe inotodhura. Isakaenda kunogocha kaisi kwamiri kuti takaona sausage yaidhura. Takaona kuti yaidhura inakasi yaidhura. Anomaona. Saka ongopuwa hako 50 dombi. $50 ke sausage yako. Kuchina unotengesa uwane start. Ukaona atutengoka vanhu vakatoza tunotengesa nyamaka wakutonzi mai nyama. My sausage. Vanhu vakutogara papa everyday. Vachida sausage. Iwo unenge uchifanga kumeka kuti unotenga sausage inopera nenyaya yemagesi aya. Unoorder sausage inopera pazuva. Haikona kuzoorder sausage yekuti unoorder $300 iwo zati magesi anonetsa. Inoora. Go and stock anti muHarare imomo kuti unokwira $10. Go and buy sausage yozati ndotenga nhasi inopera nhasi. Kana kuti unotenga une maorder kutora maorders. Wenda kunohodha paMarlborough papa kana wapiwa yekutanga wapedza yekutanga iyi yaunenge wapiwa wave nemari ye30. Anoona wochimanya chidzokera unotenga chi maorders chete. Andisati unenge wapiwa. Saka 15 vari kuZimbabwe vari panguva yakaoma. Nokuti uri mudiary, kana usiri mudiary tikukubata pano kuti asi mudiary kune registration.
tokukubata tukupa madiaries epano ndiva tikuzama kusimudzira. Saka namuripo imimi ka 14 noti 1 ndichapa 1 ndimaisimba 14 yevanhu ichi mondibatawo kuwhatsapp handika titogara tatoorganize kana tichobvura chigrupu chokuti zviitwe mugrupu ndirimo ndichiona kuti muri kuzvifambisa sei ndichikupushai kuti muinde kuti mumuke muchinotengesa semasoseji muchinohodha ndichange ndichiita izvozvo. Chandiri kuda I want to empower you kuti muzvimiririre. Animaona toda kuti Zimbabwe koko patinouya kuZimbabwe gore ratinouya kuZimbabwe ka timboita kuti imi muti SIS MELLY garai apa handika tikuda kuti muruda chii munotengerwa cherry plum munotengerwa nyama yemari kwete kuti ndabva kuSouth Africa kunoku handika ndosvika ndokutengerai futi kuZimbabwe. Animaona ndiri kuda kubvisa mweya iwoyo. I want to destroy and cast that mweya iwoyo. Ini ndifa kuti ndasvika ikoko mosvika kuti SIS MELLY ndimeri maiweka ni mafara kama ndiona garai apa SIS MELLY atina edu mari but nyama $5 atishai motenga nyama siri todya zvadi nyama $5 tichiseka ndi chikururudo anditi pana kuti ndabva futi kuno ku South Africa kuno kumaranzi edu anenge mchiti $100 $5 ndosvika uko futi ndoona seshe ndowatsitsi ndoti wakumana saka ndozvikuita vanhu vangu kuZimbabwe kudai so ndorati iri bo guys mira nditenge ndobva ndabudisa futi mari ndobva ndatenga futi nyama ndikutengerai. Mweya uyo ngaufure mweya uyo ngaupere guys mweya uyo ngaupere mweya wokuramba tichingopema tinoda kuusunga nokuramba nezita raJesu tinoda kuramba nezita raJesu tikuda kuti muzvimirire madzimai toda kuti mudzidze kuzvimirira kuti tikati tikuuya moti takaronga chipati chedu makagadzira zvese zvatakatigwa paDurban apa namadhumbe paDurban apa vakamira mai mwana zvandandisinga expect nanhasi ndinovapa santu nanhasi ndinodada navo kana tiri kugrupu reJoburg nechidada navo kuti chero mukadii zvenyu Durban kumberi ndenge nchidada navo nokuti ndakangosvika ngasurprise ndakatorivara kusurprise kudai kana zvandakaruka izvi guys iDurban zvandakaruka ndani muchirimba ndakana nenatural hair yangu ndakadai nenatural hair yangu paya ndikasvika ndikanzi nevana vekudhingikiri vekuDurban uku hamudzokeri makadai musoro hazviti haina kuvharwa registration yakavhurwa hamudzokeri makadai ndakati zvino zvikanzi handei kuti ndakanopinzwa kukupai nditomboziva chene zvenyu kuti mumukoto matanga tiri indopinda pese kai indopinda pese izvo zvokuti mukasangana nemota yeSIS MELLY vanofana kuendeswa kupi kumusoro inenge dzitori brand dzenyu idzodzo. SIS MELLY munhu akafanana nemi hanimaona ndikapinda mumba menyu imomo muchidyiwa poriji tinodya tese poriji iyoyo noda kuti poriji ndakatokurawo ndichitoidya hapana chinombochinja just because ndakagara kumberi kwekamera everyday memuchindoda panapa kana kuti tave nemafollowers mangani ndakuda kuzvita kunge munhu akapenga asingadii kana kuti asingadii nonsense bullshit. Andimaona ndakasvika kumba kwako kuti ndauya nerudo kuchidyiwa vheji usanyare kuti imagine ndovapa vheji ngatirove iripo ipapo ngatitamberi kutoita do not mind kuti manje so what is SIS MELLY havasi munhu here handisi munhu takangofanana hapana kana chakambosiyana animanzwa takatongofanana hapana chakambosiyana ani muri kunzwa hapana kana chakambosiyana saka toda kubvisa mweya iwoyo kuti munhu okuti tinoramba tichingopemba hanzi uyachiuya kuEast London chikwereti asika beji chairo no problem ndaposi inini asi ndaposi iwe you should know me by now inini ndopinda pane dzimwe nzvimbo dzokuti mimi muchindityira imi ndini ngasedza kudya kabeji. Come on guys pamwe mandopinda muchiSIS MELLY musapinde haimi ndiri geto ndakura kurikesheni nditori munhu mustreet ini ndichinopinda mumwe mamuchitikwa muchiti SIS MELLY musada fumotirwa foni ndichidzati haimi covid maindityira zvoti SIS MELLY munoita covid SIS MELLY sei maski ndichitombokangamwa zvemaski atina kujairaka SIS MELLY sei maski munoita covid ndichiti ndochengetwa naMwari yakusvika pakupera guys inambotibata covid ndopinda mozoda kunduza zvekabeji imi kwana imi kabeji riripo chitera as long as rakarohwa mafuta torova tinorova zivanoridzira mwana wangu ane 5 months kwaye bullshit indopinda chero ini makandiona njiro hapana pandisingapindi I go everywhere hapana ende kana ndikasvika papo tinotoita zvakafanana ipapo tinotozvidzikisa kusvika pane vanhu pandasvika ipapo totodzika totambirana ipapo zviri kuitika. That's me because handina chandachinja guys hapana chambochinja ndichingori iyeyo agara muchiwa idini iyeye hapana. Munoziva chinonzi upenyu guys life munoziva kuti inogona kuambula zvokuti unoona sekuti you are untouchable
unofunga kuti iwe unofamba mumazai, you walk in the air, kuti you walk on eggshells. Handiona ndindakapfeka ndino munoziva zvavanoita Mwari avaso. Mwari zvavanoita muziya. Mwari vanogona kuti animona mangwana ungofuma uchinzi imba yatsva. Mai Mwari ungofuma uchinzi ameno zvazvinongoita Mwari vanongoita zvavanongoita. Animona then you are back to square one. Back to hamuna mbona uchinzi from hero to zero. Hamuna mbona uchinzi from hero to zero. Humble yourself. Humbleness will take you far. Usatarisire vanhu pasi. Usashore vanhu. Be yourself. Love everybody. Munari musituation hiyo unofunga kuti inosemesa. And you unofunga kuti apa handipindi. You'll be shocked mangwana. Uchisangana naye ave uko. Iwave apa. Handika agokusimudza munhu iyeye. Saka we are all the same. Mugare makazviziva. Hapana no mugare mchizviona kuti kazhinji kacho ndosaka ini ndisingadi kubudisa life yangu pa social media. Private life yangu handibudisi pa social media kana makazvitarisa. Munogara mchifunga kuona chikona changu icho chindo chamunoziva icho chikona ichi ndo life yangu. Because my personal life has got nothing to do with anyone. My personal life ainei nomwe munhu unopesera vanhu vako kutoku unofilisa vanhu somehow. Kupa vanhu pressure isipo. Kufilisa vanhu kuita unge vanoti like kuita unge vanhu vachapesera vakushera kutaura newe. Because vanofunga kuti une imwe life imwe. Guys, zvinizvi ivanity. This is all vanity nezvepano pasi kudenga asviko. Saka you should know sisimeli vamunoona pa social media. Handika ndo vamunoona ivava ndivava. Tikatosangana ndivava vachinji. Animona. Dara tuchinji. Takasangana kuma street kuna small street bvunze vandosangana nawo kune team rangu kune mukadzi shout out to you my sister anotengesa masocks ake kuna small street uko. Kana nchingopinda kuna small street vita smell ndovana tomuona kuti iwe ndachitokutarisa. Animona. That's what I do. Ndiri kumbotendera chichoka zvangu mafaransa chipo pressure. Siena ine pressure. Hanimanzo. Makambona here kune vamwe vanoti kana ukaenda pamberi pekamera izvo zvataita izvi kudai. Ndichapindi mpepo. Handichadi kuonekwa kuna small street uko. Nokuti kuna small street kunoenda minute vakaita sei. Hanimaona. Ndakushipa pressure yekunde ndichita zviku order online. Chichandogona kuna zviwanda ndoga 100 rand kuna small street uko. Ndakuchitengese kwa 400 because ndonyara kuone. Guys, ndonyara kuone kwa kuna small street. Kana kuti kumabhero kuma Nigeria kunovuga mabhero mutaundi kwandouza ndiwana malepu. Teshibasa kuti tatiti so tushemara kwa reseza yangu ndikandirewo. Ukona chishe munhu akati kovhuke indini ndikandire. Life. That is life, guys. That is life. Kwatakabva. Suppose ndo inesezvo. Kwatakabva, guys. Tichikura before the camera before chi. Takanga tichikwatura machingamu muroad. Machingamu chakutiza kwete kuti mumba kwedu wangu usina chikafu, katumba kwedu wangu usina chikafu. Chaka chiriko uri mwana. Musika wawe kuti mabereki vati ndidi munhu nditenga na chingamu pano munondinamirira madziro, munondinamirira masofa. Taino tamira nenga fira chinga meka yasinga zita firwa nani kwa kuno ikwatanira murodu weitsengawo takafa vakawanda guys hapa vakapotsenga machinga guys sai my love ni Malex vakapotsenga machinga evanhu vasingazivi isai my love ni Malex hapa kudangu ndindoga asindiza kuti nema tiri vana takatsenga machinga takatsenga machinga tiri vana vadiki kunotora chinhu chinenge kana mukaona munhu anenge adonedza kana kudhara kwaitwa zvinonzi zvimafried zvazviya munhu anenge adonedza zvimafried zvake kudai so muri chigrupu chevana mainonga mugurirana chifried chiya muchigurirana chakanongwa pasi tainonga chilaisi so ukona kuti takabva nekupi we are from the dust hatina kufa nhasi ndakuzvona kuti aiwa ndiende kuna small street ndiende kuDragon City ndionekwa kana kuti kupi ndiende kwakota my boutique mika imi humble yourself and God will take you far. I so wish kuti my diaries angu dati muzive chinhu one whether you are rich zvakaita sei ndionoziva account yako. It's not for everybody to go around showing everybody, showing people and ndezvekumba kwako because chero ukaita mari waita mabhillion chaiyo handika haimbofika tamari ya Messi uyo ndeyako
kana wasvika pane vanhu, fit into the crowd iripo panguva iyoyo. Andi muri kunzwa? Fit into the crowd iripo panguva iyoyo. Pinda ukwane. Kune umwe kuti kana ane motikari, guys, ane motikari akasvika pavanhu anomhoresa vanhu vakadaiwo nekiye mota. Muri right here. Munhu anofanirwa kubata kiye mota iyi ndo mhoro yacho. Haadi kubatwa maoko. Haadi oraiti mazana tibatane maoko nenyaya yeCovid andi. Basi tinongowanzoti, hello, hanimaona. Haadi kubatwa kugunzva ruoko rwake because wave mbinga kana kuti wave nemafollowers akawanda kana kuti wave celebrity kana kuti wave chii. Nzimbe taipedza muto isu neipwa dziya. Taipedza muto. Kupedza muto tuya nanyazotsenga ndipedza kutsenga ndirini. Handimaona. Ngative vanhu vari humble, my diaries. Be humble. Une mari yako kana uchida kuona ruoko rwamwati God will take you from one glory to another. Humble yourself. Stop parading and showing off and this, that. Humble yourself. You go far. Nezvaigona ma private life enyaya gagare kuseri. Private life gaigare kuseri. Kana taya kuzotamba panapa tutamba tisi zvakafanana. Tetakainzana. Hakuna mtasira mwe pasi. Hakuna mwantasira mwe kudenga. Tenge tiri pa same level. Adimaona, tenge tiri pa same level. What did you guys? Adimaona, tenge tiri pa same level. Humble yourself and God will take you far. My private life, pressure. Zatinenge tichitongo kupai. Nzamnenge mchitongo piwa oshenyu. Kwa nzamnenge mchitopo ovamo. Pressure dzia. Hanimaona, pressure, unnecessary pressure. Because you show me antika zvako whatever zvanengochita azvibufi zvakaita zvangu. Utondipa pressure yandisingatodi. Nditori content. I'm very much makamboona vanogara mukuku love yavanayo, rudo rwavanayo, so happiness yavanayo. Let's be very true, honest guys. Vanhu vari mumukuku, honest love yavanayo, happiness yavanayo, peace yavanayo. Hatina peace sometimes because we think we have made it in life. We think we are better than everybody else. Hatina peace. Tine peace yekutaridza ipa makamera. Ante makamera zapa. Tokutaridza peace sipo. Muchivata imimuko. Nenda kutaka kunotanga kugaya kwenya musoro kudai so nchifunga ati andimaona pressure. Anyway, haisiri yo topic yanasi. Saka zvanda kuita guys ka andisuda kubatanidza nyaya idzi. Iyanga ire real premium spice. Aminoti iya zopinda sei. Andimaona. Iyanga ire real premium spice. Nevakadzi 15 vaya vatiri kuda 14 vekuti tipe nyama ma bruvoros vakwanise kusimukawo vatengese start yevakadzi 15 yekuti vakwanise kutengesawo nyama chete. Ndakuda kuchidzoka nelife yedu yanasi. Saka ndiri kungokata handika guys. Nongokata ndobva ndadzoka. Saka musaenda kumwe. Don't go anywhere. Tiri pano. Handitika